zvese hama. Aiwa zviripo. Saba wamudaura kuti kudi? Iri manje unoza irwendo. Irwendo. Irwendo but irwendo rinotoda vanhu vakaita se vakashinga. Vakashinga nepa. Unotozoona kuti vamwe vari kuzogumira mdziri. Unozonzwa vamwe kuti ndafunga kuzosiya, ndazofunga kuzodai. Apa rakututuma. Nditozoona. Rakututuma. Saka unozonzwa vamwe kuti ndafunga kumbozvimira, ndada kumbonamata nekudidisa, ona kuti havasi vese vanozosvika. Vamwe vanogumira chi? Vanogumira mdziri. Vanogumira mdziri. But isusu tinoona kuti tendakazvipira hedu. Kuti what them say? When rakututumira. Vangataure, alright. Because you should not waste beer. That's the very important thing I know in life. Chowadi. Beer must not be wasted. Vazhinji zvavanozogumira mumviri woko zokuti izvi zvatiramba takaona vanhu ndakapfeka masutu tadaudii but isu takazvipira kuti aiwa no munomwa kudaro tinongobhecha kuti aiwa yedu oraite se haiperi aishaiki ungatoranidza arabhati wakaita se unayo wakanwa saka zvinhu zvakakosha muupenyu chokwadi wakawanda wangona kupfuura zvavo vachimitarisa vachititi baba vari kupenga varikuita zvebhiya anomona vamwe vakamirapo vatotarisa kuti dzopeka dzodhakwedzi ari kutaura nezvechi zvine basa rechichi but inini kusati kwangu nendakanaka saka zvinhu zvokuti kuti tinongozvikurudzira kuti kana munhu uchida upenyu hwekufarafara afara zvisho andoona kuti ana mama mati mama muda kurimwa muda tomwawo handokunzana mama ada kutomwawo edza kuti se sanoti it's a healthy mind. It's a healthy life if you drink beer. That's all. Alright.